Everybody say Kulian, yeah. Dumela bakulu, the Nyame Tijan is here. I am back kungamsana. Nasi I'm in a good mood. Ndoso kwa chonote kana ndichike ndawo ndichitapira kudai soka. Zinenge ziri good news dzega. And the good news dzinowanika pa chiviti chevanhu. So nyaya panapa muri yeZimbabwe inyaya diki yandiri kunzwa pano yatekeshera. Nyaya aisi kuti tingati chiko yatekeshera, yatenderera, yaitika. So pane muchinda we anonzi Beki. I think ipapo ndo dzimwe nyaya dzatichazotendawo musikana anonzi Jasita akamira kozi ukaona yakupindurwa neInternational community nyaya inenge yapisa, inenge yanetsa. So Beki Mpilo-Mpezi granted $200 bail by Masvingo High Court Judge Justice Dube Banda. Muri kuita sei paMasvingo ipapo? This is good news nekuti uchinda uyu anga chikisa nyaya dzake dzanga dzakuchikisa kuti holiday nakabatwa akanzoni wewe wakarepa wakabata tsunga kovho ameno chibharo anditi munhu wechibharo wongopinda koti kwako anenge angosunga maoko achitofamba zvake achitoti hoyo chichitonakirwa anditi ndobva adzokera padeni hapana kana zvakaitwa and then tobva Beki achipinda ameno kuti Beki akaita kuti kunge kuti ndo vanhu vaya vanenge vachibhomba mabuilding ezvekwana Osama zviya zvemabatiro acho munhu akaita kusungwa cheni dzemakumbo dzemaoko asapukunyuke kuti zviite sei. So zvakatotinetsa kuti saka munhu akaita yakwaBeki ngobata chibhana chacho yakanyorwa kuti tinofanira kunge tichigadzisa nyaya idzodzo aitodiwa vaitomuda left right center kudarika this guy zvakandishamisa. So akanga akanyimwa bail but nhasi Justice Dube Banda of Masvingo High Court has granted the incarcerated Matabeleland South Provincial chairperson of the National Democratic Working Group $200 bail, $200 ndo bail raabva raangoita se raangopuwa. So Mbedzi, who appeared before the Bedbridge Magistrate Court today, was being toasted left, right and center by a CIO magistrate called Gwazemba, who respected no modicum of court processes by denying him the right to a speed trial. Unknown to Gwazemba, Mbezi, through his lawyer Patrick Tererai, had appealed against his bizarre judgment denying him bail. The NDWG is currently facilitating the payment of his bail immediately so that he will be with his family tonight. Team yekwa Job Scala vakunganidza kamari. And by the way, Job Scala was in court zvekutodaro futi nyaya dzake dzedza dzingoramba dzichingoita se dzichingoenderera chingonzi va Job Scala maita sei nyaya ma explosive vaya akazodidi makazoonekwa nawo mukadidi dzakangowanda zvine zvichingoitika. I will be back ndichizotaura yekwa Job Scala, but for now the good news is ndo yekwa Beki kuti bail rabuda. Team yedu kana kuti political party chikwata chekwa Job Scala chiri kuunganidza mari dzacho dziri kudiwa dzebail was 200 yacho. It's a lot of money. Baba unongoshanda kupi iwe nechibhodhi changa kabata chacho kurodza kuti akatoshaya mari kuti aprintise a proper placard, a proper ngingire kuti unongokatese ushiratidzira akatonyora nichi netsito or whatever kuti mari panenge pasina but shungu ndo dzakazara kuti homanaka dai manga makandipo a high paying job kana kuti zvinongoenderana nema qualifications andinawo ndikadaenda kakwanisa kunge ndichi afford or even zvese all these things. But bail racho rinozondirwadza panyaya yekunzi rinobva raiswa pa $200 iwe kagame kacho kekutorwadzisa nyama chako kutombobatisa 2 waya kutombotanga rarambwa daiwa tisida kupa bail. Why vakaminyima bail? It's because vakaona kuti 31 wacho anga atoo padhuze and this guy maybe aizonoita a lot of things and kutarisa kuti zvakazoitika nezvekuti Bedbridge yanga yakazara masoja mapurisa vachigarira baba kuda kundoti mukomana yanogona kungwati hatizive zvinenge angodii uzokatona kuti spirit iri muBedbridge umbabaka ikatapukira tinokwara uku Jasita achidedzera chibhongo ari kuseru ivo vachiona Beki ari kunoku
vakatarisa kudai so ndofunga vakanyatso ndofunga Majesty takati asati atotonga nyaya yacho akatombotora kana zipicture kana kuti otombotora drone oti ndicapture pabed bridge paipa ndiona kuti zvakamira sei votanga kuvisualize vachiona kuti uku Jesse tachiwa nematch and match obviously kune kwatoloka kwavharirwa kuseri uku kuside uku backiwo futi movement dzinenge dzingori papo zvinokoneta kakuconnecta do you know kuti mvura inogona kungopwa iri muna Limpopo at any given time inogona kumbo like zvainogara yakaita yatopwa kana vachinge vatotanga akati isangane kuita nyika 1 wave ruku kurikadai ukuku tinopera pedu panenge papetozonzi tatadza basa ndotoziva kuti kanzi wampa bill you never know these guys vanogona ngokubudisa basa racho because these guys I believe kuti they were planted even mujudiciary macho I can't say they were captured planted I think planted is the right word zvamuchazoita neinformation iyo zvinenge zvaazvenyu good night everyone Coolien TV team DAT asi vanhu vachishamsika Coolien TV haichatsika saka subscribe wozolaika nechawana zvisapana chichazosha everybody say Coolien yeah information is brilliant yeah everybody say Coolien